Baba samtamba racho ndo vakauya nambuya kuHarare kwataigara pakuti mai vakurwara. Ini nemurume wangu ndobva tabva kuHarare, ndobva tauya kuti tichengete musha. Ndobva tatanga kugara pamusha ine murume wangu, ndobva tatanga kurima. Tichirima takarima zvimwa zvedu zvakawanda, mabhanana, tii, maapwe, takarima vanhu vanga vava pamusha. Bamukuru vaigara nambuya kuHarare vakabva vati ndauda kudzokera kuchikoro. Saka muchidzokai kuHarare mugare nani nambuya. Ndobva tadzokera kuHarare. Musi watasimuka pamba ndidzokera kuHarare, ndakanokumbira mhuri yekwaMutambara. Zvaka ndimurima kutora mhuri yekwaMutambara, mainini vake vasamutambara ivavo. Ndobva tikanokumbira nemhuri yavo kuti vasare pamba vakachengeta musha. Sezvo vari vatangogara tichishanda navo zvatanga tiri pamba tichirima. Tikava timosara makachengeta musha, asi hatisi kubhadharai nekuti kwatiri kuenda kwati tikunochengeta murwere. Muchangosara muchirarama nezviri pamusha. Zvesho vakasara vakagara pamusha. Ndizo kugara kuHarare ndichengeta mbuya. Tiri mukati mekuchengeta mbuya, murume akabva atanga kurwara. Murume arwara zvisine, murume akabva ashaya. Ndobva ndasara nambuya. Mbuya wachizoshayawo kwapera 7 months. Ndobva ndachisara ndine mhuri, ndakungotamburawo kuti mhuri ikure. Mhuri yazokura ndobva ndakazoonesa vana ndikati vana onai takagara upenyu mutaundi huri kurwadza. Musha uriko. Tadi kudzokera tanoita hedu zvepamusha. Vana vakabvuma. Ndokubva tauya. Ndobva tasvika kuna sekuru sazangu. Ndikati baba mhuri yakura yauya. Madhikiro zvoda kuisa mateksi. Wezakati bozi naresheni yenyuwa zvakati zvakazvigere handizvina makore tozviziva sei manje. Alright, 2000 ndopatakasimika pamusha takunochengeta mbuya kuHarare. 2017 murume achibva ashaya. After 7 months mbuya achibva vashaya. Saka kutanga kwegore rino iri ndopatakauya pakati pegore rino muna October ndopatakaita una sekuru sazangwi. Ndikati sekuru tauda kudzoka kumusha. Sekuru vati kati ndiri kunzwa kuti pamunda paana samutambara. Ndichitaurawo nasamutambara kuti mhuri yekwazangu yati yakuda musha wayo takuda kuvaka. Sekuru vakati zvakanaka muroora, samutambara ndichataura nawo. Zvisinei ndichibva kuno sekuru vakabva varwara bva vauya kuHarare vada kurapwa. Ndobva vandifonera vakati muroora ndauya pamasoko ako. Samutambara ndakavaona. Vakati musha ndikupiba, musha wati wangu. Saka sekuru vakati kana ndazoita zvakanaka muroora tichadzokera kumusha. Tinonzwa nyaya yakazara tiri pamwe chete kuti samutambara varamba nemusha zvafamba sei. Zvisineiwo sekuru vakabva vashaya musha 27 December gore rapera iri. Ndobva taviga sekuru. Ndopa ndakazoenda kwaSabhuku. Ndikati Sabhuku ndauya, mhuri yakura. Tiri kuda musha ndikuzwa kuti pana samutambara. Sabhuku akati mai azangu ndiri kuzvinzwa. Imi zvomoita ndisingoti samutambara vangarambe nemusha wenyu. Ndapota chitanga maenda ikoko, asi kana maenda ikoko musanoita noise. Munoenda munoteedza kutaurana zvakanaka, pamwe musha wenyu vanoita sei vanokudzoserai musati makwidza nyenyu kudai. Ndobva ndaenda shoko kwaMutambara. Vandasvika samutambara ndauya. Mhuri yakura takuda musha wedu. Samutambara anotaura kuti musha ndikupiba. Imi hamuna mvumo yekuuya pano kuti mundiudze kuti makuda musha wenyu. Vanhu vamakasiya pamusha penyu muri kuvaziva. Dai kuriko kwamasvikira manzwa kuti musha wenyu zvakafamba sei. Ndikati ndangoti musha zvandiri kuona uripo ndombosvika ndichipoterera here zvanzaiwa musha ndikupiba musha wachi wedu. Mukadzi wacho akatombodaira akati mbuya isati kuramba nemusha wenyu togona kupei musha wenyu. Baba nemwana wabva vapenga zvanza azviiti batikupei musha. Ndobva tangooneka bva tadzokera kwaSabhuku. Ndikati ndo nyaya iripo samutambara vati musha haite sei havasi kutipa. Ndipo akatuma mapurisa achibva vazanza akati akusunga vamakasiya pamusha wacho nasamutambara wauye kudai. Ndobva vasunga bva vauya kudai. Nyaya ibva yangotaurwa kudai samutambara wakaramba wakangotsika nyaya yekuti musha handivapiba. Sabhuku bva ati inini panapa ndaida kuti ndofunga ndikuenzanisei saka zvaramba. Chikwirai dzimba. Saka dzimba ndakatomboramba kukwira nekuti samutambara wacho patakaenda pamba kaita kuti nyange mukaenda kupi kana kupi ini ndini sora mambo muno mazinji. Sabhuku ndikati Sabhuku muti ndiende kudari. Samutambara watoti ndiwe sora mambo. Ini kuti ndiende kudzimba ini handisi kuda hanguda kuenda kwaMutasa. Sabhuku akanditi kwete endai kudzimba. Kana matsikirirwa maunonyanya anotongwa zvakanaka mune mvumo yekungotakura nyenyu kuti kuenda kupi kwaMutasa. Ndakabva ndaenda Zimbabwe. Ndasvika Zimbabwe ndakasvikopira nyaya yangu mambo. Okay. Ari mutambara ndaka. Ndiri samutambara. Ndiri baba. Atiti zvokuti muzokerera. Ini changuda chiri ndori kuzwa kuti makauya sei pamusha. Pamusha pamhuri because uyu anotaura kuti musha ndo wakasiya munhu
waenda wadzoka wakusvika imi muripo mapo chii chakaita in 2011 bigi mutambara ndakaona murume wake ndiye akauya kundiri atisamutambara taigara tese kwaari mazuva acho iwayo atisamutambara ndauya ndiri kutengesa stendi yangu yomunoziva padhuze nemi padhuze nemini because apo ndaigara nepane munda ndipo ndipo wakanzi ndatanga inini kuti ndizokwanise kana maramba ndinoendera nditsvaga vana akutenga ikati alright inini munda ndauda wakanzi ndikati alright imimi uyai nemhuri yenyu sekuru wakati alright ndiri kuuya akati alright shuwa sekuru wakaita 2 days ndokubva uya namai wake ndokumuzvara iye naye mwana wake mukomana anonzisipa vabva vasvika kundiri ndobva ndabvunza mai givhi ari kuti ari kutengesa munda wake uyo ndinoziva kuti ndewenyu akati inini nemwana wangu tawirirana kuti munda ngatitengese ndikati alright manje munda ndiri kuuda asi nhasi zuva iro mauya handina mari chiuyai 25 makangodaro shuwa musi wa 25 sekuru givhi wakazoya ega asiya mai wake asiya mwana wake ndobva ndamuti asekuru zvemauya mhuri yemakambouya nayo iri kupi akati no mbuya wako warwara ndikanzi taura naye ndobva ndataura nambuya wangu shuwa mbuya ndiri kuona sekuru auya ega ndakati munozoya mese anzi makumbo angu asi kuita zvakanaka asi tawirirana kuti atengesa hake munda mumupe mari mbuya it's okay ndobva ndati sekuru atigoni manje kupana mari tiri 2 hazviiti handei kumapurisa takabva tasimuka vataenda pachaji office taundiko tasvika pachaji office ndokubva ndataura nyaya yangu apa takadaidza member in charge anga aripo ndokubva ndataura nyaya yangu ndataura nyaya yangu yeminda member in charge akati alright zvamaita muri 2 chiuyai right mukomana anga apinda mubokisi sekuru akapinda mubokisi ndokupika kuti ende shuwa munda wangu inini ndatengesera samutambara ini ndakayapindawo ndikataura kuti hungu ndini ndoda kutenga vakwanzi alright chibhadhara nai mari vakabhadhara mari shuwa kuna sekuru vangu givhi tapedza ipapo member in charge wesa chidhiro chake apedza ipapo takabva tapedza tisingapedzi nguva tsamba yatakaitirana agreement inhao izvi Yes, 2011. yes 2011 kaune hiyo anga jeni anga yapo yes yakaintroduce 2004 ndiyo taitambira tata kutambira mayesis saka maproblem zvaudesha ndotoshamisa kuti mupurisa anoita witness mukutengeswa kweland akari mukuru and ndiri kutireni pambo mutemo unoti land is state land. All land belongs to the president. Land yese haitengeswi. Land inopiwa. The only thing that you can be paid for is compensation for development. Ma developments yaunongoita ipo kana paine imba, paine michero, paine chi izvozvo ndozvo zvaunokwanisa kubhadhara. Not kutengesa ivhu. And I'm surprised. Kuti officer in charge in the Harare Central. Niko magaenda kwa Harare. Ndiko tagara. Tese tagara. This thing is very suspicious.
very suspicious. And ndotoshamswa kuti member in charge anopinza mubox kuti mutore oath ndimagistrate Member in charge. ndosanduka member in charge ye anopinza mubox kutora oath ndimagistrate kuti member in charge anokutorai munotengesera land moenda kuona member in charge wobva kupinza box wobva atora oath wozichibhadhararai mari muri two vapedza vabhadharara mari wobva azoaenda kwake waenda kwake. Mapurisa ane chii chekuita neland? Mapurisa ane chii chekuita neland? Inini handizivi hangu maprotokari nguva ino. Ini ndakangoenda kuita siki kuti ndibatsirwe ndirege kumubhadhara mari yake chete keshi pasina umwe munhu. This is already a criminal act which now involves a government department which is supposed to stop corruption. And senior government official are pakati authenticator corruption, co-authorizer corruption, being part of a corrupt activity. Azviti Mupurisa titaure mune simba here, mapurisa ane simba here kuita nyaya dzelendi? Havana sangano vazi vari kuti commission of votes ndizvo hazi neinspector anotogona kuti ave involved in the justice of peace of the rank of chief superintendent and above. Saka who is just a mayor officer in charge who has no authority yekuauthenticate zvinhu zviri legal. It's unlawful. Atopara mhosva ikoko. Officer in charge. And this is Amari. Officer in charge, inspector. What's the difference? Inspector. Two pips awaya. Asi kuti unogona kuve uri inspector uchirana kunzi officer in charge unofana kunge uchirana station. Saka unogona kurana station uri assistant inspector unonzi member in charge. Uri inspector wonzi officer in charge uchirana station. Unenge uri commissioner of votes but hausi justice of peace. Unless you are of the rank of chief superintendent and above. Yeah, but because my worry is give this arbiter and see. Even the committee, chidindo chakadhindwa pana commissioner of votes. And chakaitwa mupurisa. Asi chakaitwa mupurisa camp. And on top of that, chandiri kukwesena chinhu chikai. Inyaya kuti uyu akadhinda as witness here to the act. Kana kuti akadhinda as commissioner of oath. I think zvakanyorwa ine declaration iyi ndeyekuti zvinhu zvanyorwa apa this declaration yaitwa but my point ndeyekuti chinhu chiri kutengeswa handisi chinofanira kunga chiripo sekuti watengesa moto okay commissioner of oath unodzinda seiko kuti munhu atengesa motikari buku remotikari racho hapana motikari racho hapana wodhita basa racommissioner of oath is to verify kuti zvawanyora apa ndizveri saka potawa nekutengeswa kweland which means kuti commissioner aifanira kuona land kuti land yacho yemutengesera ndeiti yozi land ndeii because inotengeswa here not haitengeswa ndo zvinozokupa power yekuti decline the request kana kuti co-endorse. But apa ndakaona kuti uyu murume akapiwa mari kuti iyo chimwe sachidindo chepolisi because on top of that dai kuti tikutsvaga munhu muchiuziva zita rake handichazivi ndakangokumbira chete ende ndatoenda kutaura kuti chinhu chikaichi
Tumika is now in void. Why? Because what is happening? It's just a signature. It's a signature. John K. James K. James Kuraoni Mutasa. What is signature? Pass. As you look about inspector, what a most and you was out nothing kind of officer in charge of Parallel Center. Ini my worship. Yes. Andingakwanisa hangu kukwalify kuziva kuti ndiani. Asi apo ndakanokumbira help kuti ndione mabhadharireni nemunhu uyu mari yake. Ndakaona kuti tiri two hatikwanisi tonosika help. Ndopo ndakapiwa help. No, ndosaka ndati help makapiwa. Asi makapiwa help ne the wrong person in the wrong office. Dai makaenda ku Ministry of Lands. Makasvika mukataura kuti ndine land yandoda kutengeserwa. Ndo vanhu vaikupai guidance chaiyo ndo varidzi vechi wilderness. Mapurisa basa ravo ndekubata mbavha. And but uyu mupurisa manje instead yekubata mbavha mbiri dziri kuita an illegal agreement, and he became part of that agreement. He became an accomplice. And imi chamamuda chiri mupurisa akangozi wese chidindo chako kuti mamwana chizochishandise. Uyu mupurisa akati munondipei. Uvatopea maraika vati adinda mupurisa vangwara hanonyora zita rake kubva kuti tswe furutoka nhasi uno kana force number kana chi nothing pakangoiswa chidindo chete chakazokumbisa ichaji zita rapia rari. Wozimona pandikuramba ndekuti I have sold 3 pieces of land, at least 2 hectares each. Was ended in my name. And now Fundamba. I see. Then I did my left from the gate. I have received $1,500 as the compensation for development that I did on my rural stand that I have donated or given to Ningi, measuring 2 hectares, come out to 60 hectares. In order to witness to the payment of compensation money, not with witness to the actual deal. Right. Inini muna akanyora statement iyi muridzi akatengesera asi mupurisa akandozondoendoza chete. Muna akanditengesera mapisi ake sure ari 3. Is why we are not dealing in a stand of green kana kuti greenora. Tiri kutaura nezve stand iri kwamafoshoro village. Saka mupurisa ari ku central Harare Central haana authority because it's also outside his jurisdiction. Mupurisa zvandoziva inini mupurisa wekupena ronga hasungi munhu ari kwaMutasa ari under Mutasa Rural District Council because kune kembe yechi ikwaMutasa. Imi mudai maida kuti uyenyu iite authentic chinhu mudai makauya kuMutasa Rural Police Station. Member in charge above vakaidza mukomana welenzi ovazika titema witness anovara titi because mupurisa uyu chinhu chachishandi because chakaiswa nemunhu ari outside this jurisdiction. Mazwa ari bamba. Yes, kuti chinhu chachishandi. Why? Makada ngochita mungotorana nemari. Matorerana mari tsamba yamakanyorerana kuno haishandi kwaMutasa because yaida kuitwa nemunhu wekwaMutasa.
kuti wakomana wekuharare wauye wasunge munhu ari under Mutasa rural police anditi kembi wanoita chii? They seek authority from Mutasa police camp, then permission is granted. Wochipinda mu area wosunga munhu. Izvo Nhasi unopana. I've done this, that's why I don't talk. Munhu wekwanyamukwarara ari under jurisdiction yepenalonga. Asi ndinotora mapurisa ekwaMutasa anouya osunga munhu panapa. Asi dhoketi harivhuri kwani kwaMutasa. Munhu anotoendeswa kupenalonga woitwa hand over to the relevant police station. Ndokunonyorwa chii? Dhoketi. Zvino izvi zvekuti Harare Central yakowitnessa nekunyora nezveland iri kuvillage kwaMutasa. Mupurisa ari kwaSeke, kwaChief Seke, uri kuonyorera munhu ari kwaChief Mutasa. Hazviiti bamba. Hazviiti bamba. Inini my suggestion in this case, my suggestion, kana muda justice church. Justice kuti endai kuna sabhuku naishewe area. What determine the original boundaries yechi yemastandard. Waita izvozvo handisi. Then munhu umwe naumwe umira paangari. Amira paangari. Kana paine imimi sekutaura kwamamuta chakuya sechichemo. Chichemo chinokwanisa kubvumwa kana chinokwanisa kurapwa. Maakutaura newaridzi wechi Western. Munhu sana. Kana watoramba kuti hatisi understand ndeyawo. Icho chipepa chirisi kwandira achishanda. One, chiri kuitwa nemunhu ari kucriminal department ndikuda munhu ari kulenzi department. 3, chaitwa kuHarare, icho chichifanira kunge chaitwa kwaMutasa. Inini ndilo traditional leaders is why it is the duty of the village head to receive and accept applications for his land, for land in his area. Hakuna kuzi it is the duty of the police to receive. Because it is the duty of the village head to receive and accept new applications for land in his area. Saka munhu amaifanira kuenda kutaura naye after mataura maronganani anozari mukomana naGivi ndiGivi maifanira kutakura Givi neni movha mauya kuna sabhuku yenyu ndiani? Makabvepi. Ani? Makabvepi. Right. Kuva maenda kwasabhuku ani? Makabvepi. Movha matora sabhuku makabvepi tadini? Ini naGivi tadii tawirirana kuti ndaakupa Givi kubva apa kusvika. Handizvo? Patsamba yenyu yeagreement yekuwirirana sabhuku obva apinda sewitness. Makaenda koipa munhu kuti aite witness iye land haana, simba racho haana, asi ndiye makuita witness. Asi nhasi uno maakuda sabhuku makabvepi kuti akupei pekugara akupinzei mubhuku. Hazviiti. Ende shuwa ndakutobvunzawo mubvunzo kuti bambo makabvepi dzokai kwamakabva. Makatenga nzvimbo munhu dzokai kwamakabva baba. Takatenga nzvimbo. Regai nditore chekutotanga. Pamutotanga kuti ndakatenga nzvimbo. Pamwe it's illegal to sell and buy state land. If fraud kuna president. Pamu statement yekutotanga yekutaura kuti ndakatenga. MuZimbabwe land haiti sei? Inotengeswa bambo iyo 150 square meter yekurugare kana 300 square meter yekuGreenville. Handisi?
not communal land, reserved land. Iri kunoko inopiwa vanogara woita vana wokura wochembera wofa wari ipapo, inopiwa mahara. Andi kana ndanyepa bambo munoti mambo manyepa mambo muri kutaura chokwadi. Thank you. Asi nyaya yangu ngaindipindurewo chokwadi icho muri kutaura. Saka ndati handidi kupedza nguva ndichitenderera dedari. Inini ndataura straight zvakaitika nguva iyoyo. 2011 inini nawo ndosaka ndati inini ndakuti kubatsirai kuti zvamakaita na 2011 zvazvisina kuswatukaba, zvinoda kudii kuswatanidza kwazvinoita kwakuda inonzi domestic remedy, kuti endai mugare pasi nevaripo waridzi weland then mosvika pekudii pekuwirirana.